Vaviri vari pamberi penyu apo muroora natezvara. Muroora ndiye anonzi Zvisinei Mapurisa achimhangarira tezvara vanonzi Respect Manyika vese vachibva muvhireji rinonzi Murambiza menyu muno muchangamire. Vaviri avo claim yavo iri kuti toti local court 1991 case number 653 Zvisinei Mapurisa versus Lisimanyika. Claim iri kuti tezvara huyai pamberi pamambo mujekese nyaya yenyu yekutora zvivharangozi zvangu kana kuti ndwindwi kana kuti penzi. Ambuya, dare ndinokupai mukana kuti taure nhau yenyu. Vamangotaura makaijekesa. Tipirei tinzwe. Pamusoro. Nyaya yangu inini yakamira yakadai kuti kati uri usiku ndakarara. Bamukuru vakauya ndoti ndakarara ndakarota ndaita kunge ndiri kurota ndichimutswa so kunzi wamadidzo wamadidzo zvisinei muka saka nguva yandakaita zvokuvhunduka ee ndikangoona pahwindo kunge kamuti kana kuti kahuswa kakaponurwa kari kachena kuti vesu muka zvinhu zvako zvikudii zvikutowa panguva yandakamuka chinhu chandakangofungira itv nokuti ndakapedzisira kuona vana vachiona chi tv ndobva ndatarisa ndikaona tv iri papi iripo ndobva ndadongorera kuti kurota here Ndobva ndadongorera nepahwindo nhana kuona chi munhu. Pandakadzoka kuti ndinorara kudai ndopandakasimudza musoro. Mapenti angu ndaisa kukona kwatoisa musoro. Ndakabva ndaona ese hapana. Ndobva ndati kune vamwe vangu murume wangu ah imi mabhurugwa angu hapana. Ndobva vanditi ah ko kuti hamuna kusiya here kwamakaita sei kwamakageza ndakati ndakanga ndakapfeka mangani kuti ndizosiya chi ese ese hapana. Kanzi ah ko mubucket ndikati hamuna ndobva tabuda bva ta tibude panze titarise. Saka wanga uri usiku tikavheneka pahwindo paye hwindo ranga rakashama. Tikavheneka pahwindo bva taona vaita kutsika netuguno saka twaita kunge matsimba. Tikati ah pamwe ndezvechi ndezveusiku ah titorei titorei dhaga tione todii. Saka nguva iyoyo bva tatora dhaga bva tapinda mumba tikanokora dhaga riye rataiti matsimba bva tapinda mumba. Saka bangu rakabva valaita vari kugova kuhwindo rekumashure ndovanga vatori haa panga pane kamufambo mbichana ndobva vavheneka murume wangu ndobva ati ah iwe uyu munhu hazvisi zvechi zveusiku nokuti alaita ndobva tatobuda panze tatoona shuwa achiita sei achivheneka Kanzi ah titorei motobag tibude tiende kupi tione kuti toita sei nguva inoyi ndobva tatora motobag vachibudisa motobag ndichipfekedza mwana ndobva vabudisa motobag ndobva ona light futi kuimwe road ndobva vati ah iyo munhu uya akupi ah uku iwe wachiteera unouya kukwirira kunoku kuroad motobag ndokuenda kuona kuti ndiani shuwa wakabva waenda kuroad kuya wakabva waona ndiani ndibaba uchireva atezvara vangu vakabva vangonyeperawo kulaitawo kumombewo ndobva vazovaudza kuti ah ndozvaita sei ndozvaitika uku Ah, tobva taenda kwatakaenda tadzoka vachingoti chingoti svikei pahwindo paiva paine sola pasi pesola ndopakavhitaona hembe futi white yaita se yaiswa ipapo taisatoziva kuti hembe iyoyo yakatombotorwa yemurume wangu ndobva taona hembe iyoyo iripo ndikatoti ah, kwapa hembe yataitotsvaga yanga isipo yadzoserwa nyaya yekuti pataenda tasiya tavhara chi mahwindo kwakuseni murume wangu akabva ateera atsoka Ndobva vasvikawo pavakapera ndobva vanditi ah madzimai inini ndakuita basa rangu. Patsoka iye iye pakuvheneka kwakaita munhu nepaakavheneka akamira imi mimboteera iyo muone mozondiudza kuti mune maonei. Shuwa ini ndakateera siripasi ranga vakapfeka netsoka zvichiratidza kuti vakatouya ka2 nekekudzokera pavakazodzokera kechi2 vakudzokera mumba kwavo vakanga vabvisa masiripasi vane tsoka ndateera tsoka nesiripasi Zveshuwa ndakabva ndaita zvivindi ndakavasvikira vari pamba pavo vanhu vasvika pamba bva ndavasheedza kuroad ndikavati bamukuru ndikukumbireiwo kunoku ndobva vauya havana kuramba zveshuwa ndobva ndavati ah kuuya kwandaita ndateera zvinhu zvangu zvamadini zvamatora vakangoti ah inini ndikati ee zvinhu zvangu zvamatora kuti kuuya kwandaita panapa ndateera tsoka nechi nesiripasi tine kwatatoenda usiku chatadzokera itsoka avo vakabva vangoti ah oh, ah kumaraini kwenyu handina kudii kuuya ndandakadhakwa kuti ndakasvika ah, kana maenda kwamaenda manzi zvichadzoka zvadini zvichadzoka chobva tadzokera kumba amangwana acho makuseni murume wangu ndiye akatanga kumuka ndobva vatondimutsa vakati ah iyo yakuno uone vakabva vakanda kunze kwechi kweruvanzi mabhurugwa ayo akabva akandwa kunze kweruvanzi ndobva tatoshedzawo vamwe Ndobva vatouya ivo vacho tikazovashedzawo imwe nguvawo ndobva yazongotaurwa taurwawo nyaya yacho. Maita basa ambuya, pane panoda kuti pakataurwa taurwa vashedzwa vakabvunzwa nhau iyi. Eh. Vakati kudii? Vakati handina chekutaura. Vakati handina chekutaura neka. Kureva kuti kudiko? Kureva kuti kudiko? Kureva kuti pamwe vanga vabvuma nekuti apo vabereki vangu vanga vasipo. Vakazounganidzwa futi tazoenda futi kwasabhuku kunzi tunzwisise kuti ichokwadi here chaakataura kuti handina chokudii chekutaura. Ndobva vazotaurawo Tayo shuwa wo ndini shuwa. Ipapo vakabva vati ndini ndakadini ndakatora. Zvakanaka maita basa mbuya. Baba mukuru. Munoti kudini nenhau iyi? Tipirei tinzwe. Pamusoro. Taurisa. Pamusoro. Iyi nhau iyi mamiriro yakaita zvekudai so. Hongu inini ndakaenda shuwa. Handizvirambi ndakatora. Asi pakutora kwangu ininiwo ndakatumwa. Baba munini vana vake vana vavo vachindichitora undipe kana wandipa iwe unopota uchiwa uchigaya pachigayo mahara uchigaya mahara ndozokubhadhara iwewe kana ndichinge ndakohwa ndizvo zvandinoda kushandisa kana ndakohwa ndozokubhadhara 300 dollars handichakubhadhara mushure mekunge ndashandisa zvandikuda kushandisa inini ko muda kuzvishandisei aiwa iwe haunei nazvo ingondiitira se ininiwo nokuda kwokutiwo ininiwo handina chiwa chandainge ndichikwanisa kunge ndinacho panguva ndikangoti aho ah, horaiti sezvo iwe ndonotambira iko ah, ndichakuitirai mudhara madhiri enyu shuwa ndakatora zvinhu panguva yavakazosangana nababa vacho inini ndikange ndatobva kuvatambidza zvinhu izvozvo pakuzozvidzoserawo kwavo Aiwa, inini handina kuzoziva kuti vakazvidzoserawo nguvai. Ah, tazvinzwa. Chokwadi chinoti iwe shuwa zvipfeko zvaamai ava ndiwe wakazvitora mumba. Handika mushure mekunge watumwa nemunhu akakutuma naye. Ichokwadi kuti nyaya iyoyo kuibvuma. Makorokota. Munhu akakutuma wacho ndiani wovaka? Atezvara. Atezvara akaita sei? Baba womurume wawo here? Eh. Vari kupi? Ukureva kuti baba womurume atezvara wavo chaiva Eh. ndo vakatuma iwe kutora mabhurukwa ayo ah Nemuroora. iwe ukaenda kutora iwe ukavapa varipo here atezvara Imwe nyaya iyoyo titange iyoyo inoziva mashure. Dai kumba atezvara nyore. Vatouya varimo muno. Mafungo ukatora nguva ike panga pasi. Ngoti nguva ndozvanesina nesina kana time. Usiku. Vari Atezvara. Atezvara svika itoni. Washandisa chikamuti. Hanzi waitora nekamuti here? Waitora nechi? Aiwa, panga pasina kamuti. Wakatora nei? Yanga angori pakona pahwindo so ndikangotora. Iwe wakaziva sei kuti paanogara? Iwe wakaziva sei kuti paanogara? Mumba mavo usingarari. Ini ndakatoudzwa kuti ukaenda pahwindo rakadai Eh. ndopaunowana chi zvinhu izvozvo. Wakaudzwa nani? Naivo baba. Vaiziva sei? Alright. Fine, baba. Zvakanaka. Baba. Takusheedzai panapa. Muri atezvara womukadzi uyu? Uyu murume munomuziva here? Uyu mwana womukoma wangu. Oh. Ano nyaya yataura yamukamutuma. Tatikumbira kuti mutitsanangurirewo kuziva kwenyu kuti munoziva sei panogara mabhurukwa emuroora wenyu nochamukatumiroyo nozvamunoda kuyashandisa. Vasati vapindura vangoti une chigayo here? Une chigayo? Inini vedare ndinoda kukutaurirai chokwadi. Chokwadi chiripo mwana uyu handina kumutuma. Kumutuma kwandikamuita ndokuti inini ndairwara nomusana kuti ndikwanise kumutsa kukiringa chigayo handina kukwanisa. Ndofunga ndikafonera mwana wangu anova murume wake muroora. Ndafonera mwana wangu murume wake uyo akati no baba handipo asi ndiri kuuya. Ndikati munhu ari kuda kuita sei? Akuda kuenda. Shuwa ini nokubhilivha kuti uyu mwana womukoma wangu. Ndopanga tiri rega nditore zvangu mwana womukoma wangu ndozoita iwe chako. Ndochokuti ukaonawo bhaketi rako uuye kogayisa. Nofunga akambouya akaita 3 months asina kubhadhara 5 rand chigayi changu chinoita 5 rand. Ndikati oibhadhara wako noti ini ndikurwara. Ndokuzouyawo nobhaketi. Nofunga akauya nobhaketi rake. Mwana wangu mukomana ari muno akatomurambira kumugayisira akati chandoda ini ndochoti kana usina kubvisa mari handisi kugayisira. Shuwa ini ndakasvika vakazo mwana wangu akati baba uyu akane ndikati hungu akandigaisira. Shuwa adaroka akazomutsira mwana wangu uye akamugaisirawo. Ndochete. Ende zvadaro pakaita nofunga 3 weeks asati atora zvipfeko zvomuroora wangu. Mushure maizvozvo ndokuzouyawo zvakaachita madhiri pamba apa uyo anga agara achipasvika achikumbira muriwo kunomarura ndobasi ndatenda Alright, muri kuti mushure maizvozvo uyu ndopaakazoitawo madhiri ndopaakaitawo madhiri yake madhiri yake yasinawo ininiwo mukati iwe avo wakapa mabhurukwa inzwa zvakutaura kuti kudii Vanonyepa, vanoda kungoramba zvavari kuziva. Eh? Taurisa. Vari kuramba zvavanoziva. Bozi inini ndichisvika pamba vakatanga kusvika pamba pane mukadzi wangu ini ndisipo. Vakataura zvavakataura zvakatowanda zvavakataura ava baba. Mukadzi wako akazvinzwa. Akazvinzwa ndiye akatondiudza kuti ndozvataurwa nachi. Aripo here pane mukadzi wako? Pane zvinhu zvaapo. Akabuda. Unonzi ani zita rako? Dorenzi Chirombo. Dorenzi Chirombo. Baba, uyu akambopenga here? Uyu ndakutotaura chokwadi. Eh. Munoziva kupenga kunokwanisa kutangidzira pano kumwe kutaura kwekuti regai nditaure pamusoro. Zvino ndinotaura ndichidini kwandikakukure angati kuti ndii angati kuti ndii. Hey, hey, Ruzha. Batanai. Batanai kana kuti baba ne baba Royce na baba Julia ndovangandikukurira mushure mokunge nyaya yese yataurwa yataurwa nyaya yandidika uyo akabvuma nyaya yake akaenda kuna sabhuku ndiregerere zvenyu ndajaira kutaura nomaoko akaenda kuna sabhuku akataura nyaya yake kuna sabhuku zvoti izvozvi vatoti kana mukandifonera ndogona kupupura akataura chokwadi kuna sabhuku achiti izvona inini mukadzi uyu ndandamupfimba akandiramba saka ndandakutera zvii zvipfeko zvangu kwete kuti ndakatazvinzwa imi mati iko zvino ndaakutaura chokwadi ndichokwadi chandakutaura kumashure kumamuchinyepa aiwa chokuti inini uyo akazotuma asabu akaenda kuna asabhuku mushure monge uyo aitaurira kuna asabhuku asabhuku vakauya vagara asabhuku uyu ndokuzonzi novamwe vake iwe iwe ita zvakati ita zvakati siya nyaya chichinja nyaya nokuti ava vakakutuma kogaya chitaura kuti ava vakandituma ndo vakanhingirika mushure mokutumwa novanhu kwete kuti inini ndakamutuma asabhuku akavataurira feya feya kuti inini ndatera zvipfeko zvangu zvandikaita se zvandikamutengera mukadzi panga pano dhora ranga riripo saka akundirama ndakutera zvipfeko zvangu iya nyaya yakutochinjawo zvake kuda unangira handikatume muroora uyu ndikagara naye chirega ndipedze chiti muroora uyu ndakagara naye kuharare nguva yandisina kutora zvipfeko pamba pangu paigara right nhasi unopamba pari kugara vana vangu vanorara muvavo apa vanotorara mumba imomo ndozoenda kotora kumba komukoma uko ndotora mwana ndapedza uyu mati mwana wamukoma uya nhai zvakanaka imi muri vangani muchidzinza chenyu hamuna vamwe vakomana vanin'ina varimo mudzinza pari zvino mumusha menyu ama hamuna here vamwe hama vari mandiri ndimi mega mangosharudzwa kana kuti manhongwa mukati mevamwe vese ava kuti baba ava ndovakatuma ava vane zvavada kuita mumadhiri avo imi ndimega mune chigamere imomo regai nditaure ndichiti ndichikupindura iye shefu wangu ndichocho chokuti munhu kana waita nyaya dzakanditi sezvo inini ndanda kutuma kuti andigaire ndaitorwara ndakutaura kuti ndakafonera mwana wangu akazoti ndiri kurefa asi ndiri kuuya handiitika mushure mekumufonera ndikati achirega ndotora mwana mukoma hani mukuzviona ndatora mwana mukoma uye nhasi ndiyakuta shuwa ndikaona mukadzi wake aripo handina kana kutaura naye mira ipapo asina kuita nhoroondo maningi takubata nyaya right nyaya yemandi mandi yakaenda kwasabhuku right panyaya payakaenda kwasabhuku tambomira kwamuda penda iyo panyaya iyi payakaenda kwasabhuku handika nyaya yekuti ndakatumwa nababa ava kuti vaida mabhurugwa didi yakataurika kwasabhuku Vaitaura vakatondihwisa vakatondirova pasabhuku pacho baba. Vari vapi? Vari baba. Makaitaura nditi? Vakatondirova pasabhuku. Pakira zviviri no bhutsu. Mainzwa here baba? Right. Inini ndino Ati mainzwa here? Kurova ndakamukanda bhutsu haya kukanda bhutsu ndakamukanda. Right. Maimurovera nyaya yekuti Right. Izvozvo zvanga zvandibata bata. Zvanga zvandibata bata manzwa. Kwete kuti mwana ndamutuma kuti undigaire no chivimbo chokuti mwana womukoma handiti. Nhasi uno wakuchinja nyaya wakuti inini ndini ndaita sei ndamutuma. Baba pamashura apa handi pamashure apa matsananguro amaita handika mamboti statement yatora munhu handika atoitanga muno kumashure uko anobvira di aitaura asi nhasi pakuda nhoroondo yekuti kumashure uko akamboitaura pasabhuku asi mambozviramba right izvo ndichikutauriraika Dango mushe, dango mushe. Inzai mushe, ichokwadi. Yeah, right, Chiripo mukabvunza baba Alois vanga varipo kuna kwaSabhuku kana pakatongwa nyaya pakatongwa akabvuma nyaya yake yese iya nyaya yokugadzira regai ndikutaurira vamene Izvozvo ndakubvunza pakumurova bhutsu muchibhagera. Pamberi pasabhuku. Makazvigona here? Aiwa, ipopo ndingapadaire shuwa. Pakaresveka, ndanga ndagumbuka. Yeah. Manga magumbuka nokuti anga akutaura chii chokwadi. Aiwa, kwete chokwadi. Mambo rachinzwa, mambobvunzwa nemutauri kuti eh, mukomana nemaonero enyu anozorwara nopfungwa here? Akati akwete, ah, ini ndinoda kutanga kutozviona panapa kuti zviri. Izvozvo maida kuvharidza chokwadi kuti sei wazvidura. Dai chikomana Havanaedza kutsanangudza here kuti chinangwa chandida kutorera mapenda emuroora yanga iri chii? Inini havana kunditsanangudza. Vakangotitora chete. Ukandipa inini ndini chazara ndichashandisa. Ende vachitaura kuti kumunda kwangu gore rapera kwangu nopende romurume neromukadzi. Mazinza zvekutaura. Right. Ipopo ndichipindura vedare, regai ndikutaurirei. Ndosaka ndati chibvunzayo vanga varipo, ndina baba Lois na nani nababa Juli, vakoma vake vanopindurawo kana even zvakutaura uyu. It's a big izvozvo ka musatipe direction kuti ipaya because tinenge takuona kuti munenge mavatipa dzimwe nguva. Ah, kwete. Munozotaura zvakati. Ora tichifonera ya sabhuku. Makurukota. Ah, maonero atiri kuita. Sorry makurukota. Ndandichikumbira kuti kwamurambisa panogona kuita vamwe nekuti pane vamwe vakatombenge vaita chivindi chekutonditaurira kuti nyaya iyi kana yakuzotongwa ndaikumbira kuti tinge muzotipawo mukana wekutaura singazivi kana vazouya nekuti kune vamwe vari kuti pane chimwe chiitiko futi chakaberekana nenyaya iyo chinogona kuna mukati chokuti Pachigayo chiri kutaurwa ichocho changa chichinzi chinotori nemumwe munhu angachitaura kuti akatotengerwawo mbudzi iri kunzi yakangourayiwa ndokuenda kunocherwa pakati pemba pane chigayo ichocho isina kuvhiyiwa. Saka eh? Hanzi chokwadi. Saka nyaya iyoyo iri kunzi ndo yakazoroverwa mukomana uyu ataura kuti mukaramba muchindishusha nenyaya yemabhurukwa ndiri kuenda kunotaura kwachangamire kana taenda kudotito ikoko kuti pane chiitiko chine mbudzi yakatochererwa pakati pacho inotori nezita romunhu wekuti Nhamba dzefoni ndichatozodzipa changamire vamubate kuti iwe shuwa wakatengesa here mbudzi kuna baba. Bvunzai kuti varimo here munomu Saka ivovo. asi kunongedzera zita revanhu vakataura kuti nhengi inotaura kubva munange iye ndiye akataura asi ava vataura kuti nyaya yembudzi haina kubuda here kwamakatonga nemabhurukwa. Apo nyaya yembudzi ikapinda here? Haina. Oh. Ya ini zvandachiona baba Dema muri vamwe. Eh, maingopeta muramba mhosva inouya kune munhu ndipewo mukana hangu imi munoramba sezvamukufunga mhosva inouya kuno munhu maonero atiri kuita mutauriro uri kuita mukomana uyu ari kuedza kumira pachokwadi mukaona tikatarisa kuno kutenge tikatarisa imimi uyo munyori uyo achitaura kuti pano zvimwe zviri kuenderana zviri kutaura mbudzi matanga kudai so kwenya musoro sokuti hei zvimwe futi izvo saka ndandiri kufungidzira zvangu kuti Eh, ndisingazivi changamire pamwe ndovachada kuziva kuti munhu ashandise mabhurukwa evaroora aya asi mabhurukwa imi makamutuma kwete ipopo ndinoramba changa ndida kubvunza kwete ipopo ndinoramba singatenderere ndaida kubvunza kune mukomana uri pakati uyo pamakaenda kwasabu handiti eh, makanyorwa maminitsi Zvekusazoziva kuti maminitsi akanyorwa here asi mupurisa wamambo anga aripo. Oh. Eh. Zvese zvakaitika mupurisa wamambo zvinge zviri mumasiro make. Mupurisa wamambo. Pane akasimudza ruoko. Wokwedu Mambo wazviona. Ndokuti anga aripo. Akasimudza ruoko. Pane mumwe akasimudza ruoko ari apo. Yakatongwa nyaya mamuripo here uye makanzwei pane zvataurwa? Aiwa, ndanga ndiripo changamire. Shuwa nyaya haina kuzoenderera mberi ava vakazokurumidza kuzosunguka unobva wazorova murume wacho pamberi paasabho. Hazvina kuzopasiswa kuti chokwadi zvinhu zvingafambe sei ava vakazongokurumidza kuzorova mukomana bhutsu ndozvibva. Raivhara wambowo. Mukomana uyu anga asimudza ruoko uyu. Pamusoro ingangoti pane pandinoda pandati sarire Uri ani wewe? Aiwa, kungoda kungotaura kuti ndinyatsoona nzwisisa kuti pamwe pangandigona kunyatsobuda nyaya zvakaita se zvakanaka. Ndambonzwa baba avo vachitaura kuna uyu kuti hanzi uyu akataura kwasabhuku kuti inini muroora mukadzi uyu akandiita sei akandiramba ndosaka ndaa ndakateera machi mabhurugwa angu andaiva ndakaita sei ndakamutengesa. Ndatoda kubvunza kuti kuna amai guru ava vakatengerwa zvishuwa here mabhurugwa nani naava baba vakagara pakati. Right, fine, zvakanaka. Waita zvakanaka watibatsira. Amai, uyu murume makambodanana here? Wokutora mabhurukwa? Kwete, ndinopika kudai havanombobva kana vambosvidza kana shoko kwandiri. Iwe, ukambokonza here kana dei ukarambiwa zvako? Handina baba. Right, makurukota pari kundinetsa inini, pari kundishamisa ini pari pamwe chete. Ndepekuti murume uyu akaziva sei kuti mabhurukwa ambuya anogara kona iyi. Iye asati ambopinda mumba macho. Murume Uyu akaziva sei? Uyu ari kuti ndakaudzwa na. Avo akaziva sei? Kuti mabhurugwa anogara kuseri kwedhoo, anogara apo. Ndezvemushonga here? Chii chakaitika apa? Pamusoro yechangamire. Nyaya iripo ndokuti uyu nouyo muramu nomuramu aisvika pamba pova vachikumbira chii mavheji. Ndikuda kutaura chokwadi. Pavaisvika vachikumbira vaitosvika vachitoona kwete kuti ini ndakatinopika sokunakidza denga. Aiwa, hazvina kumboipa. Tese tinodzimba kunokumbiwa mavheji nokunogara mabhurukwa kukasiyana. Siyana, hamusi garden. Prove by rent. Ati panoiswa mabhurukwa hakusi kugarden. Mumba. Mumba but ini rega titaure ndichidaro. Handina chandakatora chovako. Kana kutuma handina wandakatuma. Regai tinzwe kuti vakasungwa ukama hwenyu hwakamira sei apa. Ndiani wenyu apa? Ava ndibaba. Oh. Uyu mukoma wangu. Ini ndinotaura ndichiti shuwa pakutova kumabhurugwa hwindo ranga rakashama sokuno kwaipisa. Saka uyu akauya kumba kwangu akatora mabhurugwa. Panyaya yaataura yekuchigayo, ndinofunga ndikamubvunza ndisati ndagaisa, ndini akugaisa madzimai avakagara. Takagara pafuranda tatopedza kuchesara. Ah, vadzimai venyu? Eh, vadzimai vangu. Ndakatomubvunza uyu achiuya kuchigayo. Kuti ko iwewe ukuda kugaya Vaingoshanda pachigayo chevava? Aiwa, inini ava ndibaba wangu. Eh, chigayo chababa. Right, ichi chigayo. Ndini nyakufoniwa wacho, ndandiri kudhamu. Ndofunga mukoma wangu ndikamubvunza kuti kewewe wagaisa kuchigayo ukugaisa nei ndisati ndagaya first ndakagara madzimai tatobva kuchisa mukoma wangu akanditi ndakagaira amandodza ho saka makawirirana kuti chii nababa ndofunga first ndakafonera baba kuti ko mimino uyu makawirirana kuti chii zvikanzi akagaira amandodza ndaihwana nemusaka mushure mokunge baba vatondifonera ndiri kudhamu chibva kudiridza munoita Ndiwo pandinoda kupindura ipapo. Right, ramba wakamira. Kufunga kwako unoti baba vaikwanisa here kukuudza kuti rega agaye ndavamupa basa rekutora mabhuku emukadzi wavo? Aiwa, ipapo zvaigoneka here? Ipapo hazvaigoneka, asi inini pandinoda kupindura ndipo kudai so wandaibvunzana naye ndeuyu. Hauna kuzofona kuna baba? Ndakafona kuna baba ndichivabvunza. Uchida kunzwa kuti akagaya nei? Chino uyu wokugayisa. Eh. Uyu akanditi ndakagairani, amandodza vakanditi unozouya mugaya mahara. Ko baba havana here kududza ipapo kuti ngaagaiwe pachena vari kuzviziva. Baba vakapindura vakanditi akagaira amandodza Eh. ndosaka ndamuti ndagaye mahara akandibatsira ndichihwara. Ehe, ndikududza kuti kuri zvaari kutaura ichokwadi nokuti vanga vachizivana nababa wavo kuti achagaiwa papi pachena. Eh. Mira, chigayo kufunga kwako business ukagaira munhu wani handiti ka iwo magaisa wobva wanzi unogaisa unozotora wogaisawo chako ukagaira mumwe wogaisa chinganzi chino profit ipa Aiwa, zvakaitika ndozvokudai so ndakatobvunza kuti uchagaisa kangani uye akandipindura ndakavagaira ka1 saka ndakangonzi ndikugaisa ka1. Saka wazonzwa here contract yeuyu mamiriro ayakaita nokuchigara? Izvozvo shuwa. Dzinonzi nhema. Pamusoro pane pandira kumboziva kuti chingwari kuti murume uya dzakadzinema nai muchirarama munzvimbo yamunorarama andika ane nyaya yangani dzaatanyepa muraini tione kurasika kwenjere dzake. Tichirarama izvozvi akasike kutanga iyi yangu yanga yachitu akauraya mbudzi dzamukoma baba Aloisi. Baba Aloisi vakati ah, inini pari zvino ndinofunga yakatongewa vakamuregerera vakati tichakubata chete shuwa takabva tamubata kuti kwangu auya kutora Ane dzimwe nyaya dzaanomboita muvhireji. Eh, ane nyaya dzamunotoziva. Dzatinotoziva. Saka zvadaro ndodzoka futi panyaya yacho yekutora zvipfeko zvachindauya nazvo. Akatanga kutora hembe yangu first. Uyu first iri Saturday ndichida kuenda kuchechi. Saka ndakaenda kuchechi inini ndofunga ndakabvunza madzimai hembe yangu iri kupi. Madzimai vakati hasi kuiona. Right. Yasa handina tikabva taenda kurara kuchechi. YaSunday manheru tikarara kumba. Ndofunga ndo pakatowa zvipfeko zvemadzimai takarara. Aizviona nekuti takadai so oh, window inenge imba yangu ino window rekumadokero. Saka wakadai so unenge uchitoona pamadziro munenge muno light. Alright, zvakanaka. Regai Asi amai ava amai ava vanenge vangoona vanenge vambotaura kuti pamwe amai vavo vanotanga vachida kutaura. Amai zvamaita Kuti amuwawo pamwe muno akuyema. mudare handiti saka iye wamukagara naye apa mutongi isu tiri panapa tiri vatongi. Zvamataura tazvinzwa, tongokumbirawo kuti mudzokeredze zvamataura ipopa amenyu achitaura. Aiwa, inini ipapo ndaida kutsinhira pekuti muri kuti vekwaMurambiza chete pakazotongewa kwasabhuku vabereki vangu vanga varipo. Pamwe vekwaMurambiza vanogona kushayika zvavo, asi vabereki vangu vanga varipowo zvavo. Mati vari kutaura zvisizvo. Mataura. Apa ndavaitira kuti vapindura shona isiriyo yavabvunziwa. Regai tijambise tigosvidza sabhuku akambotonga nhau iyoyo. Right, secretary, ijambisei. Mozotitira kuti sabhuku akambotonga nhau iyoyo anga aripo. Changamire. So ndichimira kana simba handina. Ndisinei mwana wangu. Nyaya yeso yakatongwa kare so mukuti dzodzera kuti ndiende kupachanza wacho katikatenda enjifamba mari so nani vakomana nzedzake dzandati handichiona so zvinosiririsa kuti bamukuru vanoenda kutora chipfeko so chiti auya ari kutaura kuti ndakatorwa ndichibate zvavani vake zvichiita se zvichidzoka so ndinotarisa kuti upenyu hwemwana wangu hapachisii so kana zvikanzi zvinhu zvawanika izvo zvakaenda kwazvaida kuti zviende so ndichinangwa chazvaida zvakaita se zvakashanda kare so nyaya mati yapfurudza next ini ndiri kufamba mukwasha asi mavenge vakagara apa uyo aitaura kuti veukama vanga vanga varipo saka kungwayasa havana kutaura ndosaka ndatovatanga mwana wanga vachisunza nevamwe vakaitosumudza vasina ukama nemi asi mamuchiramba makangogara makangonyarara eh, ishe pamusoro ndosaka zvatichitarisa ndosaka ndikatiijambira Ezvakurwadzai nekuti tati tachambisa asi vakagara makadai manga masimudza gukati atiripo changamire padare iroro sabhuku aiti zvakati zvinota zvakati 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 tojeka ka zvino makaramba makanyarara makuchitaura manje tatingatisudze sabhuku atanga auya Uyezve shama kana mambo achitaura usachingamidze kutaura handiti tangowanza kuti mambo anopera pakuti zeni uzopindura Ndosaka ndakumbira pataura changamire mwana achitaura nandakamirira kuti pamwe changamire vachatiwo sevabereki vacho vakanga varipo tipewo manzira amakaita sei yamakaita nandakamirira kuti pamwe ndichanzwa ufuwo kubva kunana changamire ndosaka ndataudza kuti makemakuna mukati zvakaitika kuti mabhurugu atombobuda hanzi ava vakatomboabata zvakatotaura zvatiri kutaura saka hatigone tinongoti nyaya itobva tangoikombera isina umbowo isina kunatsodzeka taura kuti wabata nacho vanenge vachibatwa nemhosva yavo wabatwa nemhosva yavo izvavakaita zvemakuda kuna zvacho tiri teera zvitaura changamire pano umbowo unotsvakurudza nyaya ipo kudhara handiti yatobvuma kare handiti pasara padiki diki imimi bvuyai musi wa 13 musanonokerwe eh. ndosaka ndikutora kana pakataura changamire sabhukuka mhosva vakatobvuma vakatoitiwa nyaya dzavo nandikangomirawo kuti ndikodaro Saka tikasabhuku zvacho ndo ziso ramambo tichataura kuti aiwa nyaya takaitoka arikuita nharo zvake uye asi takaipedza ari sabhuku achitaura towabata nemhosva yako saka sunungukai dzokai musi wa 13